Ogoi. Endai. Zvarirido. Zvamakatodhakwa naini. Idoro kai. Yeah, muita segless. Saka muchandisa sei? Yeah, ndakatombobatwa zvangu. Saka waraiti makatodhakwa ipapa muchazvifambisa sei? Muchazviita sei? Nhasi hana muchatongopedza kugeza. Ndiri kupedza kugeza ndakufonera ikapaipa nchiti muuye mundiise. Ndati ndiri kuuya but hana mbofunga moda ndiise handisida kuita. Makatodhakwa kaimi. Nhasi ndiri kumbonwa. Waraiti muchandiisa sei tatu yandakati muzondiisa pagumba? Ndichazoisa glaze. Glaze inyanya chitombondaka. Maida ndikuise tature hatu pagumba bwa. Nhasi ndakadhakwa. Waongori kunaka. Apa zvitombobatsire kana pahwani. Musikana imayanzomisa zvakanaka ina hamudi kundiisawo tatu iyoyo. Handichangoisa glaze. Nhasi handikwanise glaze. Nhasi dikezo watori mune rimwe level. Glaze ndo handokusota hatichazoenda kuisa glaze. Waraiti achifambai kwakachena mukurumidza kurara mangwana mukwenda kubasa pamukudhakwa futi. Kubasa ndozedo mukomana nomwa glaze. Ini ndakufanira kuita.